mbinga dzacho zvadzakutopera nai. Takupedzerwa mbinga dzedu. Shamwari yabosi Chinimbi yeukomanda kuita accident nelambo. Shamwari yake yeukomanda ikatofira passport. Tongoti may his soul rest in peace. Ngazorore murugare. Then na iye yeukomanda tongotiwo get well soon. Ngaaporeswe. Accident inorwadza guys. Accident. Munhu ari mutano chaiko zvodzokorodzeka futi zvabosi Chinimbi. Mwari tiwanire unyasha. Mutiraramisirawo mbinga dzedu idzi. Mawani. But pandine question napo manje. Pandine mubvunzo napo. Zita racho manje. Yeukomanda. Apa guys ka. Mazita futi time ka. Ameno zvazvingori. Zita kuti yeukomanda. Yeu. But maonero angu ndonaso kuti mukomana uyu mbinga ide yachinja zita. Zita iri hariiti guys. Kuti yeukomanda. Yeukomanda. But anyway, ngaporeswe zvake. Ngaporeswe. Ndozvandangoya nazvo guys. Nchingoti akashaika wowe tongoti rest in peace. Then iye yeukomanda wacho nawo ngaporeswe ari muhospital. Tongoti quick recovery. Thank you guys.